vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makati zvenyu mukomana Shi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini hangu handisi munhu anowanzo kukomenta pamasocial media, but ndangoti ndinge ndichingouyawo nenyaya yangu, and I am hoping kuti sisi avo vari kuti ivo vari kugara zvavo naoga wavo vanofanira kuziva kuti vanhu avo varipo pakukushandisa, hapana kana true love imboripo. Vanhu ivava vamukomana Shi, zvavanoita ndezvekuti kuti ange achidanana newe hunge achibenefita something kubva kwauri. Inini mukoma pandakapindawo muno muSouth Africa ndainge ndiri munhu uya wavanoti pachirungu I was too naive. Ndaiti kana ndikazvitarisa kana ndikatarisawo vamwe vanobva kuZim ndaibva ndazviona ndiri pamusoro, because when I came here ndakauyawo mumaoko avatete vangu, saka ndakabva ndazongoyawo nethat permit yekuti hama yangu muno muSouth Africa ane permanent residency. Ndikabva ndazongotanga kungogara ndiine mapepa angu ainge aripo, saka ivo vatete vangu munhu wekutoti kutoassociata, havatombodi kutomboonekwa vachiassociata nevanhu vanobva kuZim. Iniwo mukomana Shi ndakabva ndazongopindawo in that style yekuti unenge uchingozviita kunge munhu anobva kune imwe nyika, zvekuti kana ukaonekwa kuti zveshuwa hausi munhu wemunomu, but then unobva wazosarudza kuti you come from a different country. Ndakararama muenvironment iyoyo kusvika ndega ndazoona kuti izvi zvinhu zvakadhakwa. Kana uchingobva kuZim unobva kuZim, there is no need yekuti unge uchihaidha kuti unobva kupi. Saka ndakati ndatanga kugara navatete vangu. Vatete vangu ava munhu ane mabusinesses akawandisisa muno muSouth Africa. Saka as someone whom she wanted to train to become a business-minded person, vakabva vazonditora ndokubva vazondiendesa at one of her saloons, and haasi masaloons aya epasi pemuti. I am talking about masaloons anenge ari kumasuburbs, ndiko kwandainge ndichishanda ikoko. Saka ndakati ndichishandako ikoko ndo pandakabva ndazotanga kudanana nekamukomana aka nako kanobvawo ikoko kuWest Africa. Mukomana Shi, I thought kuti this was true love, but iko kainge katowana mukana wekuti kange kachindidya mari yangu yandainge ndichiwana, mari yandainge ndichishandira mukoma. I didn't even use it because inini vabereki vangu vanotongochengetwa navatete vane motikari dzavakangotenga, idzo dzinoti kana dziri paroad ndidzo dzinongoshanda kuti dzinge dzichichengeta hama dzavatete. Saka the money that I was getting, I ended up not even knowing kuti ndoita sei, because vatete vainge vakandipa credit card ravo rekuti anything that I want, ndikada hembe ndinoenda ndichinospenda as long as ndichita zvinhu zvinenge zviine limit mukati. So this guy mukomana Shi kubva paakaona kuti ndainge ndiine access iyoyo, nekuti one ndine bank account rekuti vatete kana ndikangovakumbira kuti vatete ndinokumbirawo chakati vanobva vanditransfera mari ukuwo necredit card. Chinhu chaakatanga kundiataka nacho mukoma, it was the credit card. Akabva ati ndinokumbirawo kadhi rako. Inini sezvo ndisingawani mari each and every time ndinombopota ndichimborishandisa, then with time ndinobva ndazodzorera mari yaya yandinenge ndashandisa. Mukomana Shi, kana vatete vangu vakazosvika pakundibvunza kuti ko chii chauri kumbonyanya kutenga, because each and every month munguva yacho iyoyo each and every month railodwa 35,000 rands, and panguva yacho iyoyo pandakauya kuno kuSouth Africa yainge iri mari yakawanda, but before even the 10th mari iyoyo inenge yatotorwa yose, yatowithdrawewa nemuchinda uyu wandainge ndichidanana naye. Apa love mukoma zvandaiitwa, ndaiti kana ndiinaye mukoma aita kundipfugamira achindinamata. It was very romantic because iye ainge achiziva kuti kwandiri chicha ainge akatageta. Each and every month mukoma kadhi raipukutwa, then at the end of the month ndipo paizongozama kungokiya kuti ange achidzosera mari. But vatete vangu vakazondibvunza kuti what was going on. Inini manje ndingachitaura kuti kadhi pari zvino vatete handitomborina. I started lying mukoma. I started lying whereby
iye akazonditi kumbira vatete vako mari yekuti tinge tichitanga business. Iye akati ngatitangei bottle store. Mukomanashi Mwari vakazongondivhura maziso, but already ndainge ndatodyiwa. Iye in the background ainge aine umwe muSouth African wake waainge achidanana naye, because inini akaziva kuti sezvo I was not a natural person, ndainge ndisati ndava ne-permanent residence, ndaingova ne-permit, saka kudanana kwaainge achiita neni hakuna zvakwainge kuchimubatsira as in kuzova nemapepa aribo. Iye in the background ainge aine umwe muSouth African uyo waainge achidanana naye, ende vainge vachitofambira nyaya dzekuti vange vachiita mamarriage certificate avo. Ende chinondirwadza mukoma ndechekuti mari dzakashandiswa imari dzaainge achipota achitora mukadhi iroro, kadhi ravatete, ndiro kadhi raaishandisa kuti vange vachidhiza vachibhadhara vanhu vakasiyana siyana pavainge vachiita madhiri avo iwayo. Mukoma akabva azoti isusu ngatichivhura bottle store, but bottle store iyi zvainge yakaita inenge ingori liquor store, not kuti vanhu vanenge vachiuya vachinwiramo mubottle store imomo, but ainge tinenge tichingohodhesera vanhu doro. Mari yainge ichidiwa ipapo, it was quite a lot. Mukoma inini I felt so excited, ndikabva ndati at least if we open up these things then kana vatete vanozondipawo mvumiro yekuti ndinge ndichizobva pamba pavo, because vatete ndichitongosvika muno vakati I know kuti you are going to get a boyfriend, but you have to know kuti I am not going to let you go kana usati wava that proper business plan. Saka vatete vainge vakatoramba kudhara, vaida kuti nditange ndava something that will be tangible. So this business plan ainge auya nayo, it was something chekuti if I was going to approach vatete, she was going to be excited about it. Mukomanashi lucky enough vatete, I didn't start by asking her and telling her kuti ndaida kuendesa kupi mari iyi. Ndakangovakumbira mari vatete, ndakati ndavakumbira mari. The first night vakandipa 10, then the following morning ndobva vamukira vachienda kubank vakabva vazondipa imwe 10. Ndakazoenda kumba kwake muchinda uyu ndainge ndiine 20 yandainge ndakabata, the one that I was supposed to give him kuti atange kuprocessa maorders acho. Already the space ainge atoiwana. Zvadaro mukomanashi ndakazoti ndaenda kumba kweboyfriend yangu. Iye akati achigeza, Mushure Mekunge taita zvedu love making yake yedu, then phone yake ndo payakabva yazotanga kuringa. Phone yake yakati yaringa ndo pandakabva ndaona kuti manyorerwo ainge akaitwa namba dzacho dzemunhu uyo ainge achikola dzainge dzakanzi sweet love. Ndikati sweet love ndiani? Ende Mwari kana vachida kungokurakidza zvinhu, mukoma call yaya yakangoti ichingodropa, ini ndakangoramba ndichingodzvanya foni yaya ikabva yaunlocka. Yakati ichingono unlocka mukoma ndokubva ndatoona kutoti mainge mutori nemapictures ake mugayo wangu uyu noumwe musikana. Ndakangoisiya yakadaro ndokubva ndazomubvunza kuti what was going on, koma pictures awo andainge ndaona mufoni make ainge ari A. Akabva agara pasi akabva atanga kunditi no, the pictures that you saw mapictures iwawo they are for this other girl ari kufanira kuti ange achizonditoresa mapepa. Saka takangotorwa mapictures awa kuitira kuti for evidence, anzwe zvichida evidence and stuff like that. Saka we are not dating. Mukoma ndakarwadziwa, and inini nekunyumwa kwangu ndainge ndamubatisa 5 ndikabva ndamuti tete vangu she was still going to send me more money. Saka ndainge ndangomubatisa 5. Iye akabva atanga manje kundibhega zvezvekuti chiudza tete vako vange vachikutumidzira imwe mari, because izvezvizvi tikufanira kutoenda kuno pressa order. Mukoma ndakati ngatitauri nyaya iyi. Akazotodzamara mukomanashi ava kuita zvezvazvehasha kusvika achizondiudza kuti unozviziva kuti iwewe ndakambokutora mapictures wakashama zviya zvekuti munenge muri malovers muchimbopota muchitorana mapictures. Akabva ati mapictures ako saka ndichamaisa paInstagram. Mukoma ndikabva ndati kana uchida kuisa mapictures angu paonline handinei nazvo, maisa ako mapictures angu paonline, but as long as usina kundiudza kuti chii chiri kuitika pakati pako nemusikana uyu, inini namba mukoma ndainge ndatora ndokubva ndatanga kutextera musikana uya. Ndakati ndichitaura nemusikana uya akabva asvika pakundisikiza akati ndinokuuraya izvezvi, ndinokuuraya, you are trying to mess things up for me. Ndega ndikabva ndaona kuti
panapa zveshuwa munhu uyu anokwanisa kutondiuraya. Ndakabva ndati alright, inini I can see kuti you are angry and I am angry as well, saka ngatimbozvipai time out. Iye sezvo ainge ari munhu ainge achiri nechivimbo chaicho chekuti ndaifanira kuti ndige ndichizomupa mari, ndopaakabva ati it's okay, ngatimboita time out, inini ndava kumbobuda. Ini ndikabva ndati haundisiye pamba pako, ndoda kumbodzokera kumba just for fresh air. Akabva ati unodzoka here? Ndikati ndinodzoka. Akabva azondibvutira kahandbag kangu, akatosara nako kapesi kangu. Kapesi akamukoma kainge katori nezvipfeko zvangu, because semunhu ainge aendawo kumba kwegai wake ndichiziva kuti ndichazorara ikoko, so tomorrow I would have to change zvipfeko zvangu zvemukati. Akandibvutira akati leave these things. Ndikatongokasiya kapesi ikako. I pretended as if ndainge ndichazodzoka mukoma, but ndakangoti ndichingobuda gate tichingonopesana kudai, so iye akauya akapikwa up this other guy. Ini ndikabva ndati hangu mutaxi. Ndakangoti ndichingonopinda mutaxi mukoma, ndakatura mafemo, ndaita kudikitira all over my body nekuda kwehasha dzandainge ndaona achindiitira. That is my own story mukoma nashe. From that day onwards ndakabva ndaona kuti izvi zvekuti unozviudza kuti it is far much better kuti unge uchidanana nevamwe vanhu vanobva kune dzimwe nyika, because iwewe haudi kuzivikanwa kuti unobva kuzimu. Hazvina kana zvazvinombokuyamura, because munhu asiri werudzi rwako kutodanana newe most of the times, kana musingabve kunyika imwe chete, munhu iyeye anenge atoripo pakuda kukutorera advantage. Saka ndangouyawo nenyaya yangu, a story of my life, kuti ndinge ndichingozamawo kungoonesa that sister kuti kana zvichibvira iye dai azama kuti ange achibuda murelationship imomo, because vanhu ivavo as long as achingobenefita something kubva kwauri haambofi akasiyana newe. Inini ainge akatondirongera pakuru. Later on pandakazoti ndava kutaura nemusikana uya South African uyo ainge achingoda kungoshandiswa, iye ndakatombozama kutomuonesa musikana uyo, but iye aitongozviudza kuti I am a bitter ex, zvekuti akatongotondiudza kuti you are a bitter ex, return to Zim. But ndakatomuzwira tsitsi kuti iye vaitongoda kutongomushandisira chitupa chake kuti vange vachizongochata, then iye obva azonyatsokuwana mapepa ekugara munomu. But kubva ipapo mukoma nashe ndakabva ndachinja unhu hwangu zvekare, the way that I look at life I totally changed. Hey, vidari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, zvakangoma hazvo veduwe, hanzi vatete vangu. Ivo havatombodi kuti vazivikanwe kuti vanobva kuzimu. Hey, pakaipa. Please let us talk about this issue in the comment section. Asi vanzvadzi vedu vauyawo neyambiro, hanzi ndakambodana navo vanhu ava vanobva kunana West Africa uko, hanzi hakuna chakanaka chinobuda mavari vanhu ava, so our sister must be careful. Hey, confession yavo iya inotyisa. Sure, munhu paanongoenda kunyika kwavo, then iwewe unobva wafind out kuti zvipfeko zvako zvinenge zviri missing. Yei, pakaipa. Rekedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu, makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri kuraramawo zvangu ndiri kuno kunyika yevatorwa, asi handisi muAfrica, ndakabuda zvangu. Please do not mention where I am currently staying. Mukoma ndiri munhu hangu nzwirwa nyasha naMwari ndikazokwanisa kuzowanawo murume anondida, but mukoma kana ndikarangarira kwandakabva ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza. Zvakaitika mukoma nashe ndezvekuti baba naamai vangu vakarambana, ende amai vangu vakatongofa vasingadi kana kumbonzwa nezvababa vangu. Ameno kuti chii chakanyatsokuitika pakati pababa vangu naamai vangu. So ivo baba sezvo vainge vachida kurwadzisa amai, ende ivo baba vaiva nemari, vakabva vazouya kumusha apo patainge tiina gogo. At that time ndo zvinondirwadza mukoma, kuti gogo vangu ameno kuti pavakazodzoka vachibva kumunda vachizoona kuti vazukuru vavo vainge vabiwa, vakazofila sei, because ndakazosvika pakuya kuno kwandiri
ivo gogo ndisina kana kuzogara ndakavaona zvekare. Gogo vakati vaenda kumunda, then ndipo patakabva tazoona motikari yababa ichisvika pamba. Baba vakabva vazoti pindai motikari, ndoda kuti ndinge ndichinokutengerai masweets, then ndobva ndazokudzosai gogo venyu vasati vadzoka vachibva kumunda. Takakwira motikari muyamiya, it was me ne 3 of my sisters. Apa inini ndini ndainge ndiri mukuru. Mukoma takangoti tangopinda motikari yababa, baba vakabva vatanga kudriver. Hongu vakatitengera zvavo masweets aya zvikare nema chips and stuff like that. Zviya zvekungoti semwana mudiki unobva watokanganwa kuti what is going on. Baba vakabva vazodriver vachidzokera kumba kwedu kutown kwatainge tichigara. Baba ndokubva vatoti hamuchadzokeri kumusha, even though ndainge ndichiri mwana mudiki, but ndakatombosvika pakuchema ndichiti saka gogo vachiti kudii ko mama. Apa mama, even though amai vangu vainge vari munhu ainge akaroorwa nemurume ainge aine mari, but amai vangu vakasvika pakuzvitsikisira zvekuti vainge vava kushanda samaid. Munhu aitombova nemamaid maviri. Imba yamudhara vangu yakakura mukomanashi, inotoda at least 2 or 3 maids, asi amai vangu zvose izvozvo vakasarudza kuzvisiya ndokubva vazotanga kunoshanda samaid. So ndo zvainge zvichindirwadza ipapo kuti saka amai vangu, what is she feeling right now? Then takazotanga kugara nababa. Baba handingati vakazoroora zvekare. Zvavainge vachingoita baba vangu ndezvekuti vaingobuda then vobva vazodzoka zvavo vaita zvezvekukecha mahure. Ndakangoti mukomanashi musi webirthday rangu ndainge ndiine 15 years. Baba vakabva vazonditora ndokubva vati vainge vachingoda kuenda neni out, but ndakabva ndazonzi ndinge ndichienda navo vega ende ndisazoudza vanin'ina vangu kuti tainge tichienda kupi. Takabuda mukomanashi, zuva rainge rava kutonorereka. Baba ndokubva vaenda neni kune rimwe bhawa uko kwavainge vachifarira kunwa. Baba vakatanga kunwa paya kusvika zuva ratonyura kunze kwainge kwatosviba. Baba ndopa vakabva vazoti ngatidzokerei kumba. Takati tava munzira, baba ndopa vakabva vazovhura bhodhoro 1 vakabva vati inwa. Ndakatombozama kuramba kunwa ndikati no, ndichiri mwana mudiki, but baba vakabva vati it is your birthday, plus vainge vakadhakwa singaiti. Baba vangu vakabva vazondinwisa doro. Baba vakati vandinwisa doro kana neni mukomanashi vision yangu yainge yava a little bit hazy, but pavakazotanga kurara neni vachindibata chibharo, pain iyaya yakabva yazodzinga doro rose rainge rapinda mumusoro. Mukoma takati tasvika pamba, then baba vakabva vanditi handichagone kufamba mwanangu, ndibatsire kufamba. Saka ndakabva ndaenda on the driver side ndokubva ndavhura door ndikatanga kuvabatsira kuburuka mumotikari. Baba vakangoti vachingonoburuka mumotikari ndokubva vatotanga kundibata vachindiromensa vachiita sei. Apa ndainge ndava a teenager. Munoziva when you are a teenager mahormones ako anenge ava very active. Baba vachindibata kudaro neniwo mahormones angu mukoma akabva angodairira. Ndainge ndisati ndatombobatwa kana zamu before nemunhurume. This was the first time vakandibata mukoma ndokubva vazoenda neni muchipassage. Tainge tiine rimwe veranda railokewa. Veranda iri it had a door that led back into the kitchen. Ndo mavakazoenda neni vakabva vazosiya vandikira vakabva vazondisiya vandikira muveranda muya. Vakatobuda muveranda muya vachiita zvekumhanya ndokubva vaizoenda kubedroom kwavo. Pavakadzoka vachibva kubedroom vakadzoka vakabata kamwe katswanda aka mukoma. I remember kuti mukati mekatswanda aka maiva nekamwe kamunhu kainge karimo kari kapfupi, then kamunhu kaya kakabva kazokwakuka. Hameno kuti kanhu aka kakaenda kupi, but ndakapedzera kukaona kachindinanaira so kachinopinda musketi mangu. Then the next thing that happened, ndakabva ndazongoona ndiri pafloor. Baba vangu vainge vari pamusoro pangu. Apa pain iya yekuti vainge vachimanikidzira kuti vapinde mandiri ndo yakazondimutsa ikabvisa doro rose.
ikabva yaburitsa doro rose mupfungwa mangu. Baba vainge vachirara neni kubva musi iwoyo mukomanashi kuzosvika ndichizobatira pamuviri. Baba vainge vachingorara neni. Ndakazoti ndabatira pamuviri, baba vakamirira kuti nhumbu yaya inge ichikura. Then baba vakabva vanditi mwana wako uyu haufaniri kuti unge uchimuzomuzvara. Ndikati saka kana ndisingakwanisi kumuzvara chii chichaitika? Baba vakabva vazongondinwisa umwe mushonga. Ndakangosvodza mukomanashi zvekuti ndakangonzwa chimwe chinhu so chichindipa pressure kusikarudzi yangu kuti kwaiva nepressure. Ndokubva ndaenda kutoilet. Ndakangoti ndichikuenda mutoilet ndakangonzwa kuti vroom chinhu cheche chichibuda. Pandakazotarisa muchemba ndokubva ndatoona kuti maitova nekamwe kanhu kainge karimo muchemba imomo kainge kachiri kurarama, but kanhu aka kainge kasitomborina neresemblance yemunhu. Baba vakabva vauya. Baba vakauyawo mutoilet imomo ndokubva vanditi enda musibedroom mako. Vakabva vandipa mapiritsi. Vakasara vachicleana toilet iyoyo mukomanashi. I was so much traumatized by that thing. Ndakabva ndazombotiza pamba. Ndakati ndichingonotiza pamba mukoma ndokubva ndazotongonoroorwawo noumwe munhu who was much older than I was. Ndo yainge iri first marriage yangu. Kubva ipapo mukoma ndipo pandakabva ndazopinda second marriage yangu by choice. Murume wangu ndokubva azowanawo mukana wekuti ange achiuya kuno kwatiri. Nyaya iyi murume wangu iye haatomboisivi zvachose, because I feel humiliated telling him this story. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hey, panorwadza ndeapo pavati I feel humiliated. Hanzi ndinonzwa ndichizvinyarira kuti baba vangu vakandibata chibharo. Aiwa, it was not your problem vanzvadzi. It is not your problem. Ivo baba ava, he was the one who was a monster. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.